Makadini vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nenyasha dzinoshamisa dzawatiitira kutiraramisa pamazuva akadai, zvinhu zvisina kujairika, upenyu hwakarema, mumwe nemumwe achimhanyidzana nekutsvaga raramo. Vazhinji varasikirwa neupenyu hutano, asi nhasi tinoda kutaura pamusoro unoti munda wenyemba zvawo. Munda wenyemba zvawo. Waita seiko munda wenyemba? Katarisa patinotarisa zvirimwa zvedu tichikura kare, nyemba yakanga isingafarirwi nemhuri. Waiti kana ikabikwa ikaitwa usawi, wana waitambura, pamwe waizodzoswera wakudzwa nhururu chaiyo. Muriwo wacho wenyemba wakanga usingajairiki, wakanga uri muriwo wairwadza kudya, zvakarehwa kuti mufushwa. Hataimbofarira sevana pamazuva ekukura kwedu. Asi munda wenyemba zvawo pano pana 2 Samuel chapter 23. Panapa pane murume akauprotecta, akamira nemunda wenyemba. Ndiri kuti mukati menguva yatiri kurarama, pamazuva edu, basa remunda wenyemba kana kuti basa raJehovha harinyanyi kutarisirwa zvakanyanya. Vanhu vazhinji vanongona zviri zvepart time. Achiri kuti munda wenyemba zvawo pamazuva ano. Achinyora muna Samuel, 2 Samuel pavhesi ya 11, wakamutevera akanga ari Shama mwanakomana waAgi muHarari. Vafiristia vakaungana paRei, pakanga pane bindu renyemba. Vanhu vakatiza vaFiristia, asi iye wakamira pakati pebindu akarwira, akauraya vaFiristia. Jehovha akavakundisa kwazvo. Padapa tiri kuona murume anonzi Shama weimba yaAgei ari murwi wehondo mukati menguva yaDhavhidhi. Zvikanzi pano yamaFiristia anorwisa mukati anorwisa. Iye anomira pakati pebindu remunda wenyemba, ndokutanga kurwisa, achiprotecta munda wenyemba. Panapa pfungwa iri kuuya nemunyori. Kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvatinotarisira pasi, zvatisingakoshesi, zvatinoona sezvinongopfuura hazvo. Tichitora nyaya tichiita nhoroondo, pane mariwadzi achawanikwa kwokupedzesera pakushandira Mwari. Murume akashandira Mwari zvinhu zvinoderedza, zvinhu zvinotaridzirwa pasi. Asi kana uri munda wenyemba zvawo, tine vamwe wakashanda mukati memunda, nekuti hakuna kumusha kwatingaende tisina kushanda. Muimba anoti iye neimwe nguva mira segamba, utarise mhandu. Airevei? Aireva kuti mazuva okupedzesera atinorarama kune hondo dzatosangana nadzo. Asi mukati memunda waJehovha munoda kumirwa. Kawana paHeroes Acre mukati menyika ino, tinawo maHeroes Acre mukati menyika dzakasiyana-siyana. Asi mukati menyika ino tine Heroes Acre yedu yatiinayo panoradzwa magamba. Ane nyaya, ane nhoroondo dzehondo dzawakafamba. Pawaitopuwa mariwadzi nenzvimbo yokuradzirwa, nezuva rawanofa rinotodzikiswa mureza. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti pane kurondedzera nenhoroondo yekufamba kwakaita. Mukati memazuva atiri kurarama kuri kutsvagwa vana mai, vana baba, vakomana, vasikana vari kurwa hondo yekuparidza iri ivhangeri. Nekuti ivhangeri iyi youshe inofanira kuparidzirwa kundudzi dzose, kumarudzi ose, ndizvo kuguma kugosvika. Ndiani ungagona kumira pamunda wenyemba zvawo? Pamazuva atiri kurarama panotsvagwa vanakomana nevanasikana vanotsvagwa mukati menhoroondo yeupenyu hwechikristu. Zvikanzi munda wenyemba zvawo. Vakaenda kuhondo, vakaenda vakanodzoka. Vamwe vakadzoka vazvirema. Pavaitsvagwa mariwadzi paitonziwo, uyai nezvinoratidza kuti makaenda kuhondo. Vaiva vaine exhibit yezvironda mawanga. Vamwe vaikamina, vamwe vanga vasina meso, vamwe vakanga vasina rimwe gumbo, vamwe vakanga vasina kunyange mamwe maoko. Mitezo yenyama ikanga yanyangadzwa nemhaka yekuti vakanga vaenda kunorwira nyika. Asi panapa pana Revelation chapter 20, pana Revelation chapter 7 pazevhesi 18 na 14, yoti ndiva nani wakapfeka nguo chenawo? Pane mubvunzo unouya, zvikanzi ndiwo wakapinda mukutambudzika kuzhinji, wakanyika nguo dzawo muropa renyenye.
mukati memazuva atiri kurarama pari kutsvagwa vanhu vanomira pamaprinciples vanomira mukati memunda waJehovha. Mapisarema chapter 41 oti wakakomborerwa munhu une hanya nevarombo nevanoshaya. Zvanzi Jehovha unomira pazuva redambudziko rake. Kunyange wavengi wake wakagara kumutaura, Jehovha unomira naye. Ndiri kutiko panguva ino panotsvagwa chirevo chekutsvagwa magamba anopinda denga. Magamba akafamba aine moyo murefu wekutsungirira. Panapa regai kuti mbotarise musikana anonzi Ruth mukati mechapter 1. Ruth muMoabite akabva kupiko Ruth paya pakafamba Abrahamu naLoti. Vanofamba mukati menzira, vatsauka wabva mukati mehama dzavo. Wafamba kudaro pane pavanozoparadzana. Loti akanga ari mwana wababa munini. Abrahamu akafamba naLoti kusvikira Loti aenda paSodhomu neGomora, paakazotsaukira nekuda kwavafudzi vakanga vanetsana. Ndokubva atsaukira ndokuenda kumapani kwanguri kudhuze nekuMoabhu, kwakuri kudhuze nekuSodhomu. Kwakupedzesera Loti akanga azova muchengeti wepapasuo eSodhomu. Panoita kuti nguva inosvika Sodhomu inoda kuparadzwa. Abrahamu anomira kumirira mwana wababa munini wake kuti pamwe pada paakafamba achisvika akabata mukati memunda waMwari. Kunyange zvazvo akadaro aidzizoziva kuti mukati merwendo rwatakafamba nababa munini takanga chisangana kunyange nevatumwa wakanga vachitaura nababa munini. Neniwo ndakakwanisa kutestify. Izvo zvakaita kuti kunyange vanhu vakasvika, vaenzi vakasvika pamasuo, akagona kumira akataura nawo, akavakonvinza zvakadaro zvekuti vakakwanisa kudestroya Sodhomu. Iye akabuda nevana wake. Hamba zvaitorarama nevana vaitoziva kuti taite vakanga vatori muprogramu. Togona kurarama nevana vedu, togona kuenda navo kusangana, togona kuva navo zvose, asi vana ava vakatodyira kare mararamiro nenzvimbo dzavanogara. Zvakadaro vasikana vabuda nababa vanoenda kumakomo kwavakatizira. Vatizira mubako, vasikana vanotenga doro ndokumisa baba, wakati rudzi rwababa wedu harungaparari. Vanodaro mukuru anobereka maMoabites, mudiki anobereka maAmalekites. Padaro rwenhoroondo yafamba ndo kwakazodzika Ruth nemhuri yake. Adzika Ruth nemhuri yake akadzika kumaMoabites, ndo kwaakanogara. Anogara ikoko ndo kunobuda musikana anonzi Ruth akava muroora waRuth. Zvadaro kunyangwe Naomi akanga arimo mukati menzvimbo haana kukanganwa tenzi ndoimba zvepamangwanani. Ndona Naomi akaramba achitondera kunyange akanga adzika nemhaka yekuti kuBethlehemu Judha kwanga kwaita nzara. Iye anoburukira kumaMoabites kune rudzi rwuya rwakaitwa incest, baba nevana. Kwakararamika zvakararamika ikoko, varume wana vakashaya, murume akashaya, dzikasara dzaashirikadzi. Ndiri kutiko panguva yakararama musikana Ruth akakwanisa kufamba namwene wake. Whilst Naomi opa akadzokera mumuroora wechipiri akanzi ndodzoka. Zvikanzi mimi Mwari wenyacha waMwari wangu. Akanga aonei? Akanga aona Mwari akanamatwa namai ava pamazuva avakararama. Ndiri kuti pakufamba nekubata kwaakaita, tikavhura pana Jeremiah, anotaura imwe nyaya yandinoda kuti yakadzidziswa Ruth naamwene wake. Ruth ari kuchema murume wake. Ruth zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Pane imwe nguva panochemwa nevanhu. Vanhu kana wafirwa vane kachemero kavanoita. Ndinoona Ruth akaona mwene wake kunyange wanga wafirwa wapararirwa havana kutuka Mwari, but vakangoratidza kuti zvataitirwa naJehovha watendera, watipa, watitorera. Asi nedzimwe nguva dzatinosangana nevazhinji vakachema. Jeremiah oti iye pana Jeremiah 9 pavhesi ra20, inzwai shoko raJehovha imi vakadzi, nzeve dzenyu ngadzinzwe shoko remuromo wake. Dzidzisai vakunda wenyu kuchema, nomumwe adzidzise wokwake kuungudza. Munoona panguva inochema tarasikirwa nehama dzedu. Pane vamwe vanosvika vachitaura, wakamuita sei, wakazodini, ko Mwari mandiita sei, Mwari imi mamudaro, Mwari hamaimbodzikama muchidaro, zvakazodai. Panotaurwa zvakawanda, panofiwa. Panapa ndiri kuona Ruth akadzidzisa muroora wake, kunyange vari varoora vari vairi, mumwe akagona kubata zvokwadi akawanikwa naamwene.
zvikanzi akadzidzisa vakunda vake kana kuti varoora vake kachemero, nekuti pawainzwa mwene wavo vachichema havana kuchema vachituka Mwari. Zvikanzi izvo paakadzidziswa ane zvimwe zvinhu zvaakabata munhoroondo yeupenyu pakurarama kwakaitwa. Ndinoona Ruth achidzidzisa, Naomi achidzidzisa Ruth panguva yaakanga agere naye. Akamudzidzisa kunyange nenhoroondo yekwaJudha kwaakanga abva. Akaona nhoroondo zvanga zvakadii pazuva ranhasi. Vari kuuya vanasikana vedu, vanakomana vedu vanoroora. Vari kuroora mukati menzira dzakasiyana-siyana. Vanotorwa kunyange navatorwa vasingatoziva kuti mukati memusha uno chii chinoitika. Vana mwenei basa renyu rakataurwa panapa nambuya Lois. Panapa Jeremia achitaura arikuti kuti imimi wakadzi dzidzisai vakunda wenyu. Mukati mebhuku raObhedhia mune zvimwe zvakadzidziswa Ruth zvandinoda kutora ndichicherechedza kuti varoora vanofanirwa kudzidziswa kunyange kwakabva genealogical line. Nemhaka yekuti kunyange pavanoenda nemimba kunosununguka vanotorwa nemanesi vanobvunza, kwakamborwariwa neasima here? Kuna wakamborwara neTB here? Kuna wakamborwara neshuga here? Zvese izvi zvinotaurwa nekuda kwokuziva nhoroondo yemukati melifeline. No wonder why Ruth paakagara pasi namwene wake vachimuudza zviri genealogical line nekwavaibva, zvakaita kuti Ruth ati iye pachapter 2 paanoti vamwene wake vati ndakudzokera, pachapter 1 anoti ndada kudzokera muroora ndoenda kuhama dzangu, rega ndinoparare ndiriko. Iye unoti aiwa amwene, ine handikusiyei nekuti Mwari wenyu achava Mwari wangu nevanhu venyu vachava vanhu vangu. Yakanga iri mhiko yaiiswa nemwanasikana pamazuva akararama nawo mwene wake. Akadzidza kuona kuti mukati menhoroondo yamai ava mune chakawanzika cherugare neruponeso zviri kuseri. Kunyange anga ari muMoabite asi akaona zvokwadi inogona kumusunungura paupenyu huno. Ndiri kuti mukati memazuva atiri kurarama, vana mwene vari nhasi, varoora vari nhasi, ngatigarei pasi titeerere zvinorehwa nemadzibaba edu kuti vazive nekurondedzera zvimwe zvinhu zvakabatsira nekuraramika kwakaitwa mukati menhoroondo yemisha yakasiyana-siyana. Tambotaura mashure imwe nguva takambotaura kuti mumisha umu mune zvamo zvinoitika, asi panapa Naomi ari kurondedzera muroora wake. Regai tiende pane bhuku raObhedhia. Pane zvimwe zvinhu zvandakaona Naomi achidzidzisa muroora wake kararamiro kari kuitwa. Nona panofiwa Obhedhia anotaura, haana chapter Obhedhia, asi ane nyaya yaanotitaurei inotirondedzera kuti tizive kuti pamazuva edu atiri kurarama zvii zvirimwe zviri kuitika mukati meupenyu nenharaunda. Ndine imwe nguva mai vakabereka amwene wangu vaindiudza vakati ini handidi muroora kuti muite zvinowanikwa pana Obhedhia. Vhura bhuku raObhedhia nguva dzese vaigara vachitidzidzisa. Vaidei? Vaida kutidzidzisa nhoroondo inoita kuti upenyu hwedu huzotinakire mangwana. Nemhaka yekuti Jehovha kana vareva hapana panochinja Jehovha shoko rawo, kana vareva. Tikatarisa Obhedhia haana chapter, asi kaenda pavhesi ya13 inoti iyo asi tarirai zuva romunun'una wenyu, mufarire pamusoro muchifarira zuva renjodzi, musafarira zuva renjodzi yemunun'una wenyu. Zuva renjodzi yemunun'una murege kufara pamusoro pevana vaJudha nezuva rokuparadzwa kwavo, uye regai kutaura muchizvikudza nezuva rokumanikidzwa kwavo. Regai kupinda pasuo ravanhu vangu nezuva renhamu yavo. Regai kutarira njodzi yavo nezuva renhamu yavo. Regai kuvatorera pfuma yavo nezuva renhamu yavo. Regai kumira pamharadzano nokuti muparadze vanhu vavo vanopukunyuka. Regai kuisa kuvavengi wavo vanhu vavo vakasara nezuva rekumanikidzwa kwavo. Tikutaura pamusoro pezuva rinorara hama dzedu mukati memusha. Mune kamwe kaitiro kanobatwa nevanhu mukati mekurarama kwedu patinofirwa. Noona kuti vamwe vanosunga machira kare
mazuva ano zvinenge zvakuti vakungonanga munhu ari muzukuru anongomhanya obatwa tipe mari iwewe nekuti ndiwe muzukuru wacho kana ndiwe mwana wacho machira aya anozotorwa okandwa mukofini pamwe dzimwe nguva vanoisa jira pamusiwo kana kunyora mari kuti tiri kuda panapa munhu anopinda $100 maringe nekuti vanowana sei munhu iyeye chituna achitopindi mumba kunyange chiri kubva kumochari kwachiri kubva chichinzi chipinzwe mumba panoiswa mari dzinonyorwa pamusiwo dzinofanira kubhadharwa vanhu vanotopopota kuti mari idzo ngadzitobhadharwe zviri kunzi izvo regai kupinda pasuo revanhu vangu nezuva renhamo yavo regai kutarira njodzi yavo nezuva renhamo yavo regai kuvatorera pfuma yavo nezuva renhamo yavo ana vamwari mamwe dzimwe nhamu dzinototambura zvokuti vanhu vanenge vachitambudzika kuunganidza but hapashayiwi anosvika achiti iye ndine hama yacho hamutongopinzi kofini kana kuibuditsa musina kubvisa mari inotobviswa mazambiya achiiswa pamusiwo pachivharwa kuitira kuti vanhu vasambowane mukana wokupinza chitunha ichocho mari kusvika yabviswa ndiri kutiko mamazuva atiri kurarama pamazuva atiri kurarama ngatiregerei kupinda pane vanhu pahama dzedu pazuva renhamo yavo tiregere kuita zvakaipa pazuva renhamo yavo nekuti tariro yedu inotarira kuti vanhu vaponeswe pazuva renhamo yavo ndo pazuva rinonyaradza ndo pazuva rakarema ndiri kuona Ruth ari kudzidziswa naamwene wake pamusoro pekuti hatifaniri kutorera vanhu zvinhu zvavo nezuva renhamo yavo zvikanzi unoona kuti munyangwe waroora vanoungana vagonobika vagopedza vagoti tiri kuda zvokudya ndaita nimwe nguva zvikanzi Obhedhia ukamuverenga zvakanaka hatifaniri kutora chituko nekuti kokupedzisira kwaObhedhia anototi iye nokuti sezvamakanwa pagomo rangu dzvene saizvozvo marudzi ose acharamba achinwa zvirokwazvo wachanwa nokumedza wachaita sevasina kumbowapo asi pagomo reZioni ndipo pachava nevakapukunyuka richava gomo dzvene imba yaJakobho ichadzoserwa nhaka yayo Jehovha vanocherechedza pazuva rinorara munhu saka Naume anodzidzisa muroora wake kuti pazuva renhamo hatikumbiri hatitori mari dzevanhu varoora vazhinji vakatora mari vamwe vakachera mvura vamwe vakagadzira migwagwa vamwe vakafamba nebasa iroro vachitiri varoora tofanira kuwana vachisvika vachihwarana nemvura wopuhwa mari vakasapuhwa mari vanotoiklema mari iyoyo taizoti imwe nguva tiri varoora tichidzidziswa kufamba namai vedu vakanga vatakasvika vachitidzidzisa neshoko raObhedhia vanoti iwo mwaroora unouraya murume wako nemhaka yekuti uchatenga zvinhu chituko nemari iyoyo nekuti watorera vanhu vaJehovha pazuva renhamo yavo saka vaitiwo kana muchinge mapiwa mari dziya paine vangokupai vaibva vati tengai huku tengai chingwa tengai majarini nejamu muhamabika vanhu vari kumakuwa pavanopedza kuvaka guva vanobva vasvika wodya zvese nesadza zvamunenge mabika moguma tsoka dzenyu moenda ndiri kutiko pamazuva ari kurarama vazhinji vari kupinda mucrossfire yekuti kana vashaya vanovadzidzisa shoko raMwari risina kusvikira vanhu ivavo kune mhuri zhinji dziri kuparara apo Naume akadzidzisa muroora wake hazvina kuramba zvakadaro nowanda waye akati iye paakanga kuti oenda haana kumira Naume akasvika pakumhanya achienda naamwene wake she was very patient dzimwe dzenguva zvanga zvakaoma kuti afambe naamwene wake kubva mukati menyika yeMoabhi kuenda kuBhethlehemu Judha amwene vakanga vasisina the generational line vakanga vasasagoni papane generation gap uye aigona kumhanya amwene wanga vasasagoni kufamba pakanga paruda munhu ane mwoyo murefu wekutsungaira kufamba kuti aende navamwene wake vachidzokera Bhethlehemu Judha saka pakufamba kwaakaita zvakatora mukaha nenguva nekuita mwoyo murefu kufamba nemutana hazvina kuperera ipapo musikana akanoshanda machapter 2 unoona ashanda musikana anosvika panguva yaanoenda mukati memunda waBhoazi ndo akanga atumirwa naamwene wake apinda mukati memunda uya Bhoazi anomucherechedza zvakare pachapter 2 anocherechedza Ruth ari kushanda anopa order kuvakomana akati vakomana musakohwe muchipedza asi zvamuchaita ndezvekuti munopota muchisiya mupeiwo mvura nezvokunwa anotaura naRuth anoti iye ndacherechedza ndaziva zvawakaita zvakanaka zvawakaitira hama yedu
Saka iwewe chiwana mukana wokudya nekunwa uri pano, imi vakomana musamutambudzi. Ndiri kutiko pamazuva atinorarama tikaita zvakanaka tazviitira. Mazuva akararama mwanasikana akapuhwa mukana wekucherechedza kufamba kwaaizoita namwene wake, zvikanzi amwene wake vakafara naiye akafarawo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti akawana pekunokohwa zvakanga zvichisiyiwa, nekuti kunhonga hakuzi kukohwa. Kunhonga zvasarira zvaunototarisa neziso rakasvinuka kuti ukwanise kuzvibata. Asi kana wakunhonga uchipuhwa zvasarira, wanga uri mukana womusikana kuti ainge akugona kushanda. Ndiri kutiko panguva yatinorarama tinoraramira kuitira Jehovha basa. Kana taita basa, Jehovha anocherechedza. Zvikanzi Jehovha unobata kunyange neurwere, Jehovha unorangarira kunyange nekuchema kungawe mukati memhuri, Jehovha unobatanidza kunyange nemhuri. Nemhaka yei? Nekuti tacherechedza vanorwara wedu, tacherechedza vari kuchema, tacherechedza kunyange machild headed families ariko nhasi, tacherechedza kunyange nevana vasiyiwa vasisina vabereki. Misha mizhinji igere nevabereki vari kusiya mhuri dzavo tender age inoda vabereki vachinoshawa nekunotsvaga pamazuva atiri kurarama. Pari kutsvagwa vanakomana nevanasikana vanogona kumira mukati memunda wenyemba vagoita zvose zvakanaka zvinoshirwa nedenga. Ndiri kutiko mukati memazuva atiri kurarama, musikana paakashanda, Jehovha wakapindira muna Boaz, vakataura vakati handitongokwanisi kuti iwewe utambudzike. Jehovha vanoti protecta vana vaMwari, vanotiisa mumakushens avo kana vavona tiri kushanda mukati memunda wavo. Vanoprotectawo kunyange nemhuri dzedu. Ndinamatirei ndigokunamatirawo, batirai ini ndigokubatirawo. Patinorangarira vanorwara wedu, patinorangarira zvose zviri kuitika pasi pezuva zvakatiremera, patinova nenguva yekunamata tichicherechedza kunyange nenyika dziri kutambudzika nezvirwere zvisina mazita zviri kuwanikwa pamazuva edu, Jehovha vanorangarira kunyange nezveduwo vagotiitirawo zvakanaka. Pachapter 3 unoona kuti musikana amwene vanotoshushikana, denga harizorori patinoita zvakanaka, denga haripi mukana wokumira, asi denga rinoticherechedza pamazuva edu. Tikanzi denga paakashanda, musikana amwene vanoti ndokuitireiko muroora pachapter 3? Ndokuitireiko? Geza uzore mafuta uende paburiro unowane murume anonzi Boaz. Hazvaingoitwa nyore nemhaka yekuti musikana uyu haingoziva Boaz murima. Asi kana mweya waMwari wagara wakutsvaga kuponesa vazhinji, Mwari havasiye wavo vari woga. Musikana ndiona achigara pagwenzi anotarira kuva kunze kunosvipa, anotarira Mwari anomupa ziso remweya rekunosvika patsoka dzaBoaz. Hazvina kuramba zvakadaro. Boaz paanopinduka 12 midnight kutsoka kwake, haana kuziva kuti kurere munhu, asi paanopinduka anoona musikana ariko kuburiro. Zvikanzi pa 12 midnight ndo panopupurira rimwe zuva mangwana. Zvikanzi musikana akabuda mugenealogy yavo yekunzi Moabite achipinda mukati megenealogy yakanga yakatarisirwa. Ndiri kuona musikana paakanzi geza uzore mafuta. Panguva yatinobhabhatidzwa tinonyikwa mudumbu remvura, tobuda mudumbu remvura tozadzwa nemweya mutsvene unova mafuta achafamba nesu mukati merwendo rweupenyu. Apa akanga ari kubuda mukati medzinza rekwawo rekutukwa, dzinza reincest, achipinda mukati megenealogical line kuazova mbuya mukati menhoroondo yekuponeswa nekunatswa kwevanakomana vanaDhavhidha. Zvikanzi ndo wakava zita teguru rakapinda through kushandira Jehovha. Ndiri kutiko mukati memazuva atiri kurarama paakutsvagwa vanhu vanofamba nenhoroondo yekuti kana tashanda, Jehovha vanotaura nesu, Jehovha vanotiputira, Jehovha vanoda vanhu vanoshanda. Tina Gideon pana vatongi Gideon anopinda achinokohwa achienda kuburiro achinoita zvose zvaaita. Aiita usiku maringe nekuti vairwiswa pavanokohwa, paiuya maFiristia ouya otora zvikafu zvavo wobva washaya chavanodya. Saka Gideon aitoita usiku. Ndiri kutiko pausiku paita Gideon pakasvika imwe nguva yekuti mutumwa waJehovha akauya pana Gideon akati, mukomana weumhare, ikenge iri imba yani yaManase. Tiri kuradza magenealogical lines mamwe zhinji patakamboataura neimwe nguva. Unoona kuti magenealogical lines ane chekuita neruponeso rwevana wedu. Tigadzirise magenealogical
genealogical lines anoita kuti tigoponeswa nevana vedu. Zvikanzi Gideon akasangana nebasa raakanga akamirirwa naJehovha. Zvikanzi enda unoputse maaritari ababa vako. Zvainga zvisiri nyore. Maaritari takambotaura neimwe nguva tikati kune maaltars anoitwa matraditional anoitwa kunyangwe nezuva ranhasi. Tinewo nzvimbo dzekunyengetera dzatofanira kugadzira mukati memisha yedu. Panapa Gideon akanzi anoputse nemhaka yekuti vakazviona kuti mukomana ane umhare hwekushanda. Ndiri kutiko pamazuva atiri kurarama panotsvagwa kushandira Mwari practical and physical. Patinotanga spiritual, tinotanga mweya yedu ichishuvira kushanda tozvi-apply into practical. Patino-apply into practical, Mwari wedu anotarisa character nedunga munhu pawafunga napo pahana yako kuti uda kubatira Mwari nemoyo wakaperera. Then they join in. Mwari vanobatirana nesu, havatisiye tiri toga nekuti vanoverenga nhoroondo yemoyo yedu. Mukati memazuva atiri kurarama pano mukadzi anonzi Tabita akanga achishanda achiita zvakanaka nguva dziri dzose. Akaitira vanoshaya yakanga iri shirikadzi asi haana kutarira kuti ndiri shirikadzi. Akamira nevanoshaya, akamira nevanorwara, akamira nenharaunda maakanga ari. Tiri kuti vakagadzirisa nharaunda nekubata zvakanaka. Ndiri kuti iko pamazuva ararama vanakomana nevanasikana vokuponeswa. Pari kutsvagwa vana Tabita, pari kutsvagwa vana Gideon, pari kutsvagwa vana Ruth vanomira nemaprinciples ekuziva kuti kana ndasvika mukati memhuri chii chandofanira kuita samai, chii chandofanira kuita semubereki, chii chandofanira kuita kana ndiri mwanasikana. Pamazuva ekurarama panotsvagwa vanhu vasingamiri nekunozvitsvaga kumaprofita kana kupi, asi vanotsvaga pamakumbo aJesu poga, pavanochema vari zuva rimwe nerimwe, nguva imwe neimwe, usiku humwe nehumwe. Potsvagwazve ushamwari hunoendeka. Mapisarema chapter 1 oti iye vakakomborerwa munhu usingafambi panorangana wakaipa, usingamiri panzira dzevanorangana, usingamiri panzira dzewakaipa, neusingagari panogara wadari. Panapa pari kutsvagwa kunyangwe nekarekta inotsvagwa naMwari. Panotsvagwa vanhu vasingarangariri. Kana tiri shamwari neshamwari tikatanga kufamba rwendo rwedu, zvanzi vanhu vechirungu vanobva vati birds of the same feathers fly together. Panapa pari kutsvagwa kunyangwe vanomira nemaprinciples nokuti vati iwo vakadzika zvakanaka nevhesi inobva ratiro munhu usingadaroka wakafanana anofungisisa murayiro waJehovha masikati neusiku. Zvikanzi vakafanana nemuti unomera pahova dzemvura, unobereka michero yayo nenguva yayo. Aiwa, Jehovha ngawarumbidzwe, Jehovha ngawakudzwe nemhaka yekuti the guideline itabvira tinayo pakufamba kwedu mukati merwendo urwu. Tinayo manual yedu yekuti kana tikaverenga tinodzidzisika tikaona. Ukacherechedza Timothy akutumwa naPaul, ndinofarira nyaya inotaurwa pamusoro paTimothy. Zvikanzi iwe Timothy handikutyire kukutuma mukati mebasa iri. 2 Timothy chapter 1 pavesi ya 5 and 6. Zvikanzi iwe Timothy handikutyire nemhaka yei? Nemhaka yekuti kuna mbuya wako Lois namai vako Zhukiri vese vakafamba nenhoroondo yekurumbidza nekunamata Mwari. Saka iwewe handikutyire faith yako kuti kunyange ukaenda uchaenda zvako kwaunoenda, basa raMwari uchange uinaro, handikutyire. Panapa pana naDhimas pana 2 Timothy chapter 4 pavesi ya 10. Pane vakomana vakada nyika yanhasi asi Dhimas wakandisiya. Regai tiregere kundoripundira asi kuti tirwe nyasha naJehovha. Tinzwe kuti pari kunzi iwe Timothy handikutyire, but Dhimas wakadini? Dhimas wakandisiya akada nyika yanhasi. Zvikanzi pana 10 ya 2 Timothy pachapter 4 inoti nokuti Dhimas wakandisiya akada nyika yazvino akaenda Tesalonika, Kreske wakaenda Galatia, na Tito wakaenda Damatia. Ruka oga neni, tora mako uye naye nokuti unondibatsira kwazvo pabasa. Panapa pari kutaurwa varume vehumhare, vakomana vehumhare vari kunzi vamwe vakatotisiya vakada nyika yanhasi. Nyika yanhasi zviro kwazvo yatakura vana vedu. Nyika yanhasi yamedza vanakomana nevanasikana vedu. Katarisa kapfekero, handiziye kuti generation iyi patichizidai kuchinzi tinonzi tinodzoka kunzvimbo mukaimuone mageneration amakasiya. Tichaona kuti vamwe vanenge vasisagoni kunyange kuchengeta nemirayiro yacho, vamwe vacho vanenge vakudimbudzira, vamwe vacho kapfekero kacho kanenge akutotyisa. Ndiri kuti ine mhaka yekuti Dhimas wada nyika yanhasi pakurarama kwake. Mukati mehupenyu huno kuri kurambwa vana
timothy wari kutsvagwa kuti wafambe mberi nevhangeri iro reushe riparidzirwe kundudzi dzese kuvanhu vose ndizvo kuguma kugosvika. Ndiri kuti iko pamazuva atiri kurarama, tiri kurarama mazuva ana Dhimasi vari kuenda vari kuramba kubata mukati mebasa raMwari nekuda kwezvakawakomberedza, nekuda kwekararamiro, nekuda kwekushingairira pane zvinhu zviri nhasi zvinoora. Isu tichazofanirwa kuenda tiine karekta inoshuvirwa nedenga, karekta iri kunyorwa zuva rimwe narimwe, karekta iri kugadziriswa zuva rimwe narimwe. Vanotaura munyoroti iye, nyoraiwo zita rangu mutsamba reupenyu ndionekwa ndiri kuseira nevazhinji, kuti musi mukuru hwamanda yarira, zvaringana kumusha kwaendwa, vanhu varara vamabwiro nekuuya kwenyu kwaitika. Zvikanzi ndakaona vakuru navaduku vamire pamberi pechigaro choushe. Mabhuku achavhurwa vana vaMwari ekarekta yatiri kuita nhasi, mabhuku achavhurwa kunyange tikarara nhasi. Gadzirisa karekta yako ite kuti nemamwe mangwanani kana tarara tiri takauchikwa nenyika ino, tichamuka kubva mumabwiro tombodadira guwa nemhaka yekuti chinoora chichafuga kusaora, nechichi chinofa chichafuga kusafa. Topfeka miri mutsva wekusangana naIshe kumakore. Unoreva karekta yeukristu, inoreva karekta inodiwa naKristu yatambotaura pane imwe nguva takataura tikati pana 15 dzamapisaremu ndianiko ungatsaukira kugomo rangu. Pari kutsvagwa karekta nedenga, nekuti denga harisi kutarisa fiziki, denga harisi kutarisa mapropati, denga harisi kutarisa zvese, riri kutarisa koga dunga munhu ane karekta yaapfeka yemuna Kristu Jesu. Mukati memazuva atiri kurarama, dai Mwari angatibatsira. Jesu ari pana John chapter 17 anotaura pamusoro pekuti ava vakandipa ndakavachengeta, nevachazouyazve vachatendeuka ndicharamba ndichivachengeta. Dai Mwari angatichengetedza mukati mechanza chake pamazuva ekurarama, tinzwe nekuteerera zvinorehwa neshoko raMwari, tidzidzisike nekubata achimangwanani usiku uchigere kusvika. Zvikanzi zvakazarurwa opedzisira oti iye nyora uti, regai ndipawerengi zvakazarurwa 14 pavhesi ya 13 inoti iyo ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti wakafa wanofira munashe wakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwawo kukuru, nokuti mabasa avo anovateera. Mwari wakomborere shoko iri, wariropafadze kuti kana tichirara tirare tavabatira, tizorore pamabasa edu, nocherechedza kunyange nehama dzedu dziri kufa mukati menzvimbo dzakasiyana siyana maringe nemabatiro aita. Unoona shamwari dzake dzinomuteera, dzinoita zvose zvadzinoita, dzemunamato dzinoteerawo nemunamato, dzinoitawo zvadzinoitawo zvemunyika dzinoitawo. Ndiri kuti mabasa edu paanotiteerera anoda kuva amabasa anoti kana Kristu Jesu achinge vasvika panhaurirano yerufu rwangu rufu rwako, aone vanhu vachiponeswa sezvakaita Isaya, kuti paine mharidzo Isaya akapinda mupurogiramu akaona Mwari. Kunyange vamwe vakanga vari kushingaira kubika, vakanga vari kushingaira kutaura nhando, vakanga vakamira pamharadzano, asi Isaya pakataurwa shoko Mwari vakanga vainaye panguva idzodzo vakazvizarurira. Ndo pakatanga Isaya kubata basa. Mwari wakomborere kuverengwa kweshoko ravo, vatiitire zvakanaka nemhuri dzedu pamazuva atiri kurarama. Tikomborerwe zvikurusa, mazita edu aramba achionekwa mukati metsamba reupenyu asingadzimwi. Mwari wakomborere kuverengwa kweshoko rake, ngatinamatei. Baba wedu makanaka, muri kumusha womusoro kudenga, namuponesi wedu Jesu namweya mutsvene ari pakati pedu, toda kudzosera mbiri nerukudzo kwamuri nemhaka yekuti batipawo mukana wekurarama zuva ranhasi. Irori zuva ramatotipa rekurarama iri chikomborero zvikuru sei, nemhaka yekuti kune vazhinji pakati pedu wasiri pachimiro chakadai. Vamwe vari kutobuda mweya wokupedzesera, sanganaiwo nawo padeathbed dzavo. Vamwe ndivo vari kutasaziva kuti zuva rabuda kana ranyura, asi isu matendera panguva ino kurarama. Dai Jehovha mungatiitirawo zvakanaka pamazuva edu, tirambe tichigadzirisa ukama hwedu nemi. Dhavhidhi oti iye pana mapisarema chapter 51 pavhesi ya 10, sikaiwo mwoyo mutsva mukati meupenyu huno. Chokwadi Mwari wekudenga, sikai mwoyo mutsva muvarandakadzi nevarandarume wenyu, vagadzirise mhosho paurwendo rweupenyu rwavanofamba. Ndizvo kamwe pamuri kutitsiura matsiura kamwe, tanzwa kaviri, tigofamba nemi pazuva rimwe narimwe. Cherechedzai Ishe makanaka mazuva edu, kuti tiregere kuva vanhu vakarasika, asi tidzidze kuverenga mazuva edu, mugotipawo mazuva ekurara tiine tariro, mugotiratidzawo nyangwe nemagumo edu, magumo ane tariro anoita kuti kuuya kwenyu tigosangana nemi kumakore. Rangariraiwo mai avo, mugorangarirawo mukomana uyo, mugorangarirawo vatana avo,
wamunorangarira pamazuva avo, kuti pamazuva ekukwegura kwavo musawatendere kuti wasare wari woga, asi miraiwo nawo mweya mutsvene uri pakati pavo, wadzidziswe nekurangarira zvose zvamakatema mukati memurayiro wenyu. Todawo kutendai Jehovha panguva dzino. Komborei nekuropafadza boka renyu rimwe narimwe padzoro, mumwe namumwe pazvimiro nepazvimiso zvenyu. Zita renyu ngarikudzwe, kuda kwenyu kuitwe, mumbiri yaJesu inogara nekusingaperi. Amen. Ngandifane na Jesu, awe mponesi wangu, jizaze nyine rudo, dipawise jiwa. Ngandifane sa Jesu, murendo rweri pasi, diri murombo mweya, karaine nimponesi. Kana achinzwa shiri, zimwe dzichiputsika, adziitire mutsa, ngedi anondizwawo, anonditungamira nekundiregerera, ngandiitwe mutsvene, karaine nimponesi. Ngandifane na Jesu, mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi, panzvimbo inyerere, ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu, ngangiwe nerutendo, karaine nimponesi. Ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu,